ndoitwa Maikari Mazondo ndonamata muno muChrist with Us. Ndiri kupupurawo zvandakaitirwa naMwari burikidze nemuchechi muno. Murume wangu akarwara 2015, akarwara zvimwe zvakanyanyisa zvekuti akanga asisiri kutaura, akanga asisiri kufamba, anga asisiri kudya. Asi nemuprofita wenzvimbo ino vakaonekwa vachandifonera kuti Maikari Mazondo, ndaona murandarume wawe chimiro chiri paari hachina kumira zvakanaka. Changa chiri chokwadi nekuti murume wangu anga atofa, anga aruma mazino, zvimwe zvinhu zvisiri kutomboitika. Saka adaro vakadeclare kuti haasi kuzofa, vakadeclare upenyu pamusoro pemurume wangu. Murume wangu akararama, nanhasi ariko, ari kutoenda basa. Ndinongotenda Mwari neizvozvo. Ndozoita imwe testimony. Ndakanga ndiri munhu anga achirwara, ndabuda chimusana kumashure, ndakuti kana pandinogara ndaikundikana. Asi prophet vakangondidedza rimwe zuva tiri kuchechi vati ndiri kuona zvinhu hazvisi kuita zvakanaka mukati memiri wenyu. Zvimwe zvinhu zvangu zviri sensitive zvisingaitike kuti zvitaurike, asi ndakaitirwa zvakanaka. Pavakangondinamatira ndizoti zvii zvakangoitika, ndakabva ndatoona ndakugara zvakanaka, zvinhu zvese zvangu zvisingaitike zvakuitika mukati meupenyu wangu. Saka ndongoda kungotenda Mwari naizvozvo.